Munhu uyu anozvidza Mwale, anobatsira vanhu. So pane gurupu ratakapinda ende aitaura matestimony, ndiye munhu aitaura matestimony mugurupu imomo. Isusu tisiri kuziva kuti munhu uyu ndiye atori murudziro wegurupu iroro. Ane nhamba yake imwe nhamba, kwozoti imwe yakanzi Mwale, Sekuru Mwale. So yakanzi Sekuru Mwale ndoyo kwamunoendeswa imimi muchitaura nasekuru ava, but iye ariye ane manhamba ese iwayo. So akanga achitaura matestimony, ndiye aitaura matestimony mugurupu. Tobva tati regedze tiita sewo tibatsirwewo, sezvo munhu in'anga iti inobatsira zvirwere zvekuromba zvekudidi, zvinhu zvakawanda wanda. Saka isusu takatotiwo sezvo munhu uyu achibatsira, regedze tiita se tibatsirwewo. So tobva tamupa mari last month, ndakamupa mari inosvika 3000 rand. So ndamupa mari inosvika 3000 rand, akati anokwanisa kuya kuno kuDurban utibatsira. So haana kuda kukwanisa kuya kuno kuDurban. Last week ndopatakazotanga kuzobvunzisisa kuti zviri kumbofamba sei. Ndopatakazopiwa information yese kuti munhu anoshandisa malaini akawanda. Kunitori nevanhu vakawanda vakajikira mari. Kune musikana ari kuUK wakatojikira 36,000 rands. Ende nokufamba kwenguva tichiona vanhu vakawanda vakatorova mari. Saka ini ndakazenge ndakunetsana naye chindidzoserako mari yangu, sezvo pasi kuya kwacho ndakupa mari yebhazi hausi kukwanisa kuya. Mari yangu yacho yawati yedaro hauna chawakwanisa kuita. Ndakati ndite dare racho zonzi watadza. Saka ndakabva ti ndinokwanisa kuya ikoko, tipe mari dzehuku. Takamupa mari yehuku, akati bhadhare mari yedare, takabhadhara mari yedare. Akati sezvo muri kuzvitadza, inini ndipei mari yebhazi ndiuye. Takamupa 1000 kuti auye kuno kuDurban. Akatadza kuya kuno kuDurban. Saka last week ndopatakazozvibata kuti munhu uko ari kutonyepa nevanhu vakawanda vakajikira mari. Through tazoenda kuFacebook taona post yake yakanzi Mwale, paanenge achitaura kuti vazukuru vada kubatsirwa, so ndiri free pakadai. Ndopataibva tapindo pacomment totaura kuti munhu imbavha so ari kubira vanhu. Saka pataitaura kudaro vanhu vakawanda vaibva totaura kuti neniwo ndakabirwa mari yangu. Akabira vanhu vakawanda mari. Izvozvi zvanenge achingokanda maposti kuFacebook achizvedza n'anga, but haisitombori n'anga. Because ini ndakatomubvisawo mari yangu because ndine matambudziko andida kuti ndibatsirwe naye. Ndomamirira zvakaita nyaya yacho.